Changamereko yanonzi January dharikaire shora dare anakuya kuda nyaya yana emiyo nyaya ndeyekudanana nekutora mukadzi wangu kuda kuti pane mombe 6 nembowo dzako chitupa renare dai nyaya yakaitika ndeyekuti January uyu wakauya ndokutora mukadzi wangu saka vanoona kuti munhu haoni saka iye kwakuchiwandira wachindiwandira ndisipo pamba vachindizvevha pamba paya kusvika atore mukadzi wangu aise agare naye mukomboni saizvozvi vane 2 weeks ainaye pakomboni pavari yepakenati Ministry of Roads, pamberi peMinistry of Roads, panonzi pagandidzano. Panonzi pagandidzano tine road yemutare. Depression. Ku left side. Pakaiswa mahambo akanyanya so. Left side so. Mukadzi uyu ndine muchato naye muchato wacho ndatoya nawo chapter 1 ndakachada kusiripoti communal it's 511 tinoona kuti kutaura kompyuta mumagari kwakanaka sezvo uya mhangariro wacho nekushora kwaita dare kusauya kudare plus tora mukadzi wemunhu ari muchato paanozouye papo achitomwa nedare tozoona zvichifamba sei asi tirikungoona kuti mutauriri zvake nezvaari kuita zvinoona zvakanaka tandanopedza iyo nyati takuti anobhadhara chii ndobhadhara ndare kuti wobhadhara chii changamire mombe 6 dzikutaurwa idzodzo dzakakodzera changamire nekusauya kwaita kudare kulazi mbudzi 3 dzekushora dare changamire pamusoro pezvo nemakosti awo awashandisa mombe 6 ngadzisaende pamupanda muchete dzinge dzine zvadzinomiririra kuti idzi dzamira pakati apo dzimire dzakati dzisangoende panyaya yekuti akanyenga mukadzi wake chete. Ekutanga takati 2 dzoenda panyaya yekunyenga mukadzi wake wanotoziva kuti uyu mukadzi wemunhu toti 2 dzoenda panyaya yekubva atotora mukadzi wacho dzimwe 2 dziva dzaenda panyaya yekuti atosiyawo dzisina mukadzi wacho saka makosi enyu imari mabvisa nhasi 20 makabvisa mari yemasamba right but dare inenge namakosi unofanira kuita $60 kweri yaikoko anobvisa mombe 5 dzinoenda uko 1 inouya kudare 86 then nemakosi tati mari $80 nemakosi right chamuona wakumana ari mombe here manje
handizivi mukombo nemanogara mombe wakaite mombe wa Vakomana vachaferefeta kuona